Changa itochipedza wakakubika chavo chanzira chetinazo wabvirira ngomona ngakupedza nezuro waikombilina risadza rine mapundu rinasina kuti ndakumona saka ngochimuona chi kana chinetsa unotichedza ndokubatsira kumuona cha namvura namboramba kubatsira unozokubatsira kumuona zvakanaka kwete kuda kunditira ra keka kachiunza ndikumonere taura zviri sweet asi sweet zvandotaura izvo uchinipopotera taura zvakanaka chiunza ndikubatsira zvakanaka ndiri ndarubatsira kumuona kuti urudza ndikumanikidza ndikuita meno ore ndakumbira tushe munhu aiwa chade legedza kumoto kunyengerera fuandweko nemaoko Mwana chakanaka cha panoenda kupawo rudo kuti ndikuitire zvone ndichikuita kuti ndotanga kunyengerera rudo racho ndiri kumupopotera iyo chandikuudza kuti ndikumonere andisika kuti ngotiita mwana kumbira takaenda kuna ndokumbira kuti ndikupe rudo futi aiwa apa sedzera charina muriwo tukurijira nei meno shanosa soti ni sadza here ndozviripo kana ndina mari kana asina chaka mari madzino ndite sei cheiumbozo ndine nhumbu here ini nhumbu inofanira kudya zvaunoda izvi unotaurawo kabati una zvaunoda kana zvisingamite zvandini ndinazvo ndisina mari ndodini what should I do ameno ichaplana ndi ndeyako nhumbu yacho ndiyangu tange ndakazvipa ndega nhumbu yacho wapiwa nini ndoziziva saka chindiitira plan yeyu dei udasadza nei handisikuda sadza ndikuda KFC are you certain that une nhumbu ndikutoziva ndauza kuti ndakatenga pregnant test patozotenga mangwana ndiripo ndozonyatsomboonawo kwasa wandibhelieve aiwa kani iwe kani sobvise roko rako apa pakabvisa roko rapa zvinozomeka senzeni iwe sei usiri undibhelieve believe in you chadaka mwana kida preparation totenga nini fano changotenga mangwana wawe chips kana yanungomana yoyo uye usugara kumwana uye garo mama iwe anakurorere nini wakarora sunga tendi ndatisuka tena kuti zotera nyama yako wakabuda mu 9 months yakakutakura here kuti samai so respect mama wangu utisika tiri pakati kuita zvinhu zvindu vadaridza kwezi mama wako zvinenge zvizatuita aiwa zvinoka basa iwe jenga anzwisise kuti iwo kana ndauya inini handiti ndiri mai vako nai mama semotikangasa zvoti ndichiita chichadakukanganisa iwewe chichadakukanganisamunokudanana henyu kuda kurambidzere kudanana inini chamuna nzwisisa kani kana ndauyawo mama zvangu ndikudzei zvangu zvinoita kuuyawo kana zvauyawo zviri kudistebwa masiko tiri pari patizichitaga kana mone inzwe munzo mama aiwa neta hasha mama kana moyo utisa zvichiitika muone zvatuitika mavhura dhiwo muone zvichiitika mudzokerawo motisiya uchiita zvandindichiita kana ndaenda offline kana ndoenda kwakosara offline 1 month ndisingatodi iyo imudiyo ndisatodi ndakutoenda offline tendi kana ndaenda offline panyaya dzerudo ka usandinetsa ndozi pane ndiri mumudiyo ndinorudo kana ndauyo pane munzwa kuti ndawingei ndozvandiri kungotindozvandati mira kanditavanditira hasha here iwe futi iwewe iwewe jeichisise zvinobohwa kuti ndiri pakati pekuita zvone ndichida kuti ndiite nousikomotikanganisa tendi ndakakudza kuti izvezvi right now issue of love now ndava offline Okay, I've heard you, Jay. Now offline. Ndozvandokuti kana ndauya uka munofanira kunzwisisa imba yako handochiparare mwanangu handitika udanane nemukadzi wako zvakanaka nako handiti ndaratidzwa inini ndozvandauya kakuti gaga wezi masvika tiri pazvimwe zvinhu maroaomaita aiwa chine mhanyisa kudai ndoita sei ndoenda hangu ndisina kutaura ndoenda hangu ndosaka ndauya kuti nditaure sino kana achindidaiso ndinoita sei chinga vataure nyaya kunamurambe ndaratidzwa ndandiri mumagumbezi ezvezvi ndofana tokuratidzwa kutomhanya nditoenda maratidzwei inyarara jei mwanangu nyarara zvako iwona chamna confused ndonyarara ndotazvipi ndotaura ndozinyarara ndoti ndakuenda hangu kana yapwanyika imba yako mwanangu
Sayo choose zvaunoda iwe. Jinzi kudamese. Ndinoda kuenda naye kupi futi? Ndine kumbaka iko kune zvinhu zvandaona nemwanangu. Maonei mama? Ndaona achimhatsa kudzime kumushako amene iri kumutevera paiso. Asi kuti ndoisaka wapenda inini romhoso zeziya. Ndizvozvo. Ati ndaringotora chokwadi gasi. Ndizvozvo. Saka ndatonoti ndikaenda ndikauya ndikamutora kungoenda enda because kunyepero wacho konyanya. Ngatingoende kukupa ndingabva ndatongopedzisa. Ka1 usatombotya zvako mwanangu ndoti iwe unogona kutendesa zvizvo. Mama atise kumanya kuna muriwo here because angambobika zvarisina muriwo. Muriwo uriko anobva kuigira. Anouya nawo. Anouya nawo. Ndabika zvizi zvakangosanganisangana anouya nazvo zvese. Ndodzoka ndisika. Love you baby. Saraboda. I love you too. Wasarabo wande. Anodzoka manje mwanangu andika. Nyatsa muna matirai mama. Zvese ndinozomuita handi. Matinowema usatombotya mwana kuruza ndosimba yekuimira kunyasodana nemuromoko zvakanaka. Thank you mama. Wari vakanaka weduwe. Chidai pasina mama wangu. Jay achingonyeperwa, Jay Smart achingonyeperwa. Manje apa vatoona iri vision. Ana tete vavakauya.